muri yeZimbabwe kune munhu anonzi Chatunga Mugabe Ovhura Hombe manje nekuti azochallenja ma MP ma members of parliament at this 10th parliament achiti mazokundwa nasikoti sakupwanya nekuti anenge ari kufulfilla zvaakapromisa. What's your view? Munoti kudii nazvo? Nekuti mangofananawo nasikoti sakupwanya munongowana mari yangofanana asi hapana chatikuona chamuri kuita. Muri yeZimbabwe isati apinda mashoko ataura ndokurudzira bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tombochona maupdates anokupa pano paZim News Live. Noti muri yeZimbabwe Chatunga Mugabe anoyanyira achiti so far Scott has proved beyond any reasonable doubt that he is the most hands-on members of the 10th Parliament of Zimbabwe. He is fulfilling what he promised. The electorate during campaigns, what's your view? Ndo mashoko anoyachitaura panapa Chatunga Mugabe achiti aiwa vamwe ma-MPs machallenjewa nasikoti sakupwanya saka vanhu anoachita maresponses avo sapano anonyora achiti he should not be in the parliament, he lost the election. Ndo manyora anoita mwana achiti you really don't know the duties of an MP. Mwana wanyora achiti last time I checked nobody voted for him. Mwana achinoti it's not the responsibility of the MP to construct boreholes as it is unsustainable in the long run. So Mabuku people are doomed in the long term. Ndo mashoko anoitawa nevamwe vachiti aiwa haasi maduties ake ekuti anonodrilla maboreholes asi vamwe vanouya vachikutenda sachimbotiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi nenyaya yataukwana Chatunga achiti mamwe ma-MPs machallenjewa tiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi pine mucomment section medu saano subscribe like notina on the bell icon tombochona maupdates andokupa pano paZim News Live.